Namanga ababvume mari yechihuri. Nekuti akanonoka kutunda unzoti saka ndosere mari yangu. Wakaramba ngonotokurova. Makadiko kumatimana enyika mhuri yeZimbabwe. Apa tiri kudai kusangana paHasha TV, your favorite program. Tokumbira kana usati wabaya subscribe button kana like uchishare. Tadzoka zvekare on episode 6. Sister, muri sei? Makadi henyu. Makasunungukire kutaurira vatariri vakatarisa zita renyu kana kuti kwatiri kunoku ndekupi? Ndoitwa Sasha, ndogara kuMount Upton. Alright, kuri seiko kuno kuMount Upton? Kurebo. Handiti. Taikumbira mune makore mangani sister? Nekuti kuda vamwe havasi kuona kuti sezvo matikumbira kuti vhare face yenyu. Ndiri kushandira 20 years, ndosvitsa musi wa5 October. Alright, munosvitsa musi muna 5 October. Alright. Hatotongoti happy birthday in advance naika. Handiti. Saka sister, kuti muzotanga basa iri, makazvitanga mugore ripi? 2018. 2018. Mamune makore mangani? Mungarangarira? 15 years. Mungagona here kurangarira kuti chii chaitika chakazoita kuti musarudze izvozvo? Nditanga pinda mbawaka. Tikaitongoenda sei tukaenda kuJoy. Tongobva kuchikoro tatongofurwa nemafriends angu nande kuJoy. Vatakazongereka ndasvika kuno kuMount Upton. Tatosvika kunoko kune dzimba dzegara kumusoro nemamwe mafriends angu aitoziwa kunoko. Tanga togara. Abe yangu aitenda bhawa ndichisanika mwana kake. Peza ndakutongotowa wakaita birthday kana kune party ndichiuya kubhawa. Peza ndatongojairo ndakutongoenda kubhawa ndakutogarawo ndega. Ndakutanga ndabhawa mandazogara marriage mumwe mufesa. Ndagara marriage ndaita nhumbu. Ndaenda kumba kwedu kunozvara. Ndakadzoka ndakamana chihura. Mbonazo kuti saka zvakangofanana. Zvinodzokera kubhawa ndaitowura kwa zapana muna imbo ndicontrol apa kuti ndicontrol munhu achindohurira. Ndanza muri kutaura muchiti pamakaenda kumpa kunonopona mwana. Pamadzoka mvamati aiwa rega ndito iri kutambwa nababa ndongoti tsuruna nongumu mwena 1 abai wanga abuda. Ko mwana manje munozombofunga kuti ko mwana ndamusunga kafa. Very sorry. Neurombo nezvakaitika. Saka kwamunoenda kubhawa uko munowanzo pazuva tomboti mukaenda nhasi munowanzoitawo mari yamunoti mimi ndakechwa munowanzoiverenga yamari iri total pazuva ramunoti ndashanda zvakanaka? It depends nekuti kubhawa kwacho kune mari haina handiwanzourira hangu kunowanzourira makorokosa. Alright. Saka mune muchibhadharisa negold here kana kuti mune muchi aiwa nemari iyoyo. Wane mari iyoyo. But muchizoicalculate tomboti per day munowanzoita mari? Ari mashort time makorokoza $2 but unomhanya unokurarawo ne30 kana 20. Alright. Havambonetsi because makorokoza vanozivikanwa neviolence. Havazomboti here maita zvamaita obva atanga kuramba kubhadhara obva atanga kuita kana system kwako kumazowe nekwamutare kuti anotoziva kuti bhebhira vanogara vakatomira chiona uchikecha kwalonda bhebhira ita mari uda kukecha kunyebera ndapa $20 kana takupa $2 ndapa $5 angapa $5 wawira naye kana $2 ati $3 obva kunda kupa $20 nipe mari yangu nokusada kukwadzwa ndokubudisira na banga kuti nipe mari yangu pamwe mwana wangu arikura ari panze undomudzosera mari yotosvika utositara panze utotiza kuzinga chikoti nogona kucheka undouraiwa uri wega munhu hapana munhu anoziva undomupa mari yaya ataura iyoyo nekuti akanonoka kutunda unzoti saka ndosere mari yangu wakaramba ngonotokurova kana kusiyaita kuti magibhezi aine muchishandira cheya. Saka pamune muri pamubhedha paya muri pastation munhu akukecha hamuno here mamwe matactic amunoita kuti munhu akurumidze kana kuti munhu anonoke? Ndine vanhu vangu handinoitira izvozvo nevamwewo ngoti ndapedza hendi. Asi ambowana here vamwe vanokunakirai zvekuti anenge achidhonza? Aini variko vakawanda sana ndine vanhu vangu handotodza chera asina mari ndongomuti handei. Saka vanhu ivavo hapana here vamwe vanozoti ndiri kuda isina kuputirwa?
kana kuti inonzi nyoro newakomana akawanda but nemba mangu ndendiri masoft kit ndozoti kana chida nyoro yandikutest anenge aramba ndozoti zvakatoiyo ndikondara alright saka mukakwanisa kuwana mukana wekuita zvimwe zvinhu muchisiya izvi munozviona zvichikuitira here ndosiya mutomboriwo nadzo pfungwa dzacho saa ipapa ndozvitori muprocess sure muri kufunga kuita sei zvimwe zvamunoti munonyatsokwanisa kuita zvokodhira kana hembe ndichitengesera muvasikana vacho imomo kana mumagweja acho makambozviedza here mukaona zvisingaiti because munogona kutaura nekuti pamwe tiri kuita hurukuro nhasi ndotozvigona ndichitozviita ndotoziva kuti shunguri hachabhadhari handisisina chigumbo chaipa kuti ndihuri kuti ndaida kutsividza zvandakaitiwawo saka handisisina alright saka munotomboti alright kubva pamakatanga mugore ranga muchindiudza kuti makatanga mune here zvinhu zvamunogona kuziva kuti ndakamisa icho neicho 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 muchiuri kutenga zvinhu kutenga property makatotenga property makatotumira shuga ana baba namangu havabvumi mari yechiuri havaiti asi vanotozviziva vari kupi kumusha kuende kupi chiwesha apo pachiwesha panyombwe chiwesha kwarwera anozviziko zaimboedza da kunditora pati ndairamba koma irambirenyi ndizivi alright sister ko mukawana murume anoti anoda kukurorai nekuti nazva muchava mune 21 years pari zvino 20 mune 20 muda kutena 21 mukawana murume anoti 20 ne19 mune 19 saka ndinda ndichinzwa zvisiri izvo kaini right mumakore amunawo mukawana murume anoti anoda kukurorai munoita sei ndakana murume adandirora murume akabvisa mari kumba kwenyu arina anogara naye peti munhu asina bvira akabvisa mari alright